Nyama. Unonditsira izvozvo. Zveshuwa. Kanyama. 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 Imagine muchindipa pabirthday rangu. Ah, ah, Kanyama. Kanogona kubuda manje. Chikombi ichi timbona chikombi ndo Ah. chinokombisana. Majirimba, Ah, eh. muri kuwanika? Ah, mushe makadiko kwazvo. Munenge makasimba here baba? Ah, mushe. Ah, Yewo mwana. Makadii mama? Ah. Ndinofara chaizvo. Eh, Eh. ndadzoka futi hayi nini munondiregererawo mama hani ndoramba chingouya chingouya chete. Saka nhasi uri kuda akaita sei? Ndaida kumbonzwa kuti akomana hamuna kumbotiwanirwa here dzimwe dzinenge dziri nani Dzimwe dzinenge dziri nani uya Dzatinokwanisa. umboona iyi yandinayo. ndinokwanisa Iwewe wanga uine bhajeti yemari. amai chokwadi ka mundiregererewo hangu Eh, zvina kumira musha amai ndine ndine 2.5 chete yekutenga chii? mota. Nhai mwanangu. 2.5 Hapana here mama 2.5. Vada kunditengera mota yepabirthday. ye2.5. Uri kuda kutenga bhasikoro here kana kuti uda kutenga mota? Nhai Mofe. Sei uchiuya pano nemuedzo nguva yese? Ndachifunga kuti muchandinzwisa amai, munoziva ndiri mherera apa. Ungataura zveunherera pakutenga mota? Wotaura zveunherera pakutenga mota? Ha, nherera pakutenga mota? Shuwa, unoziva kuti nguva yese unondisumudza uchindi uchitarisa motikari dzangu, uri shuwa here kuti uda motikari? Iwewe une zvauri kuda pano here kana kuti uda motikari? Mandinzwisawo ka mari yangu. Alright, tinotaurirana, alright. 2.5. Eh. Iri kuita mari ino. 2.5, iwe ungade kukwira motikari ye2.5 nekusvika kwawakaita uku? Asi 2.5 mari yakawanda, tane nguva tichiseva. Aiwa, ndibvirei apa. Kana musati mabhajeta mari dzekutenga mota, Mhofu, ibva pano. Handidi muedzo newe, wazvinzwa ka? Get away. Musandidzinga. Aiwa, get away, enda utenga bhasikoro. Vandoramba ndidzoka chete. Iwe, ndati tenga bhasikoro. Ndoramba ndidzoka chete manje. Ah, nai, oh. Yo, man. Ah, haunyare here iwe? Munhu akasvika sei wanotaura zvemota ye2.5? Yes, inga haunyare nhaiwe? Iye musikana wachona kutosendekera, kutosendekera, utati une murume izvozvo. Seven times achingouya pano, ndine 2.5. Ona mota ye2000, wazvinzwa? Uri kuti aiwa, enda unotenga bhasikoro. Mota dzinobva pa5 7000 kuti utenge motikari, kwete zvako zve2 point 2000 inotenga mota. Iwe uchisoronyeberwa mukadzi musune akaita sewe, so uchinyeperwa nakwaka kanzwa nekuuya nevanhu vakasiyana siyana kachiti ndine 1 point, ndine 2 point ikakaka. Kwandiri kunyeba here? Hauna kuuya nekamwe wachiti he, ndine 1 point? Ah, yes, it's a shame, it's a pity.